Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Temba Mliswa achinyomba ED ZRP nanapanga naye adedzera kuti sei matuma mapurisa kuti anomisa winky achipefuma pashow yake, akanyora kuti iye paTwitter pake at Zimbabwe police blocking at winky show in Chitungwiza is not just disturbing but shameful. Are we the authorities now trying to derail his career by this cowardness? An artist who we should be celebrating, we are busy fighting. Minister at Kesti Convert, what is this? Ndozvataurwa naTemba Mliswa. Mune munongoziva mega azouya futi Temba Mliswa akati, in our troubled economy where youths are getting destroyed by drugs, young people like Winky D should be celebrated and used as models of how ghetto youth can make it cleanly instead of sending ZRP officers to fight him. Do we even know what we want as a country? Ndozvataurwa naTemba Mliswa. Asi vazukuru vambuya neende vazotaura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Aripo mumwe munhu ati, just imagine my heart bleeds honestly. There is just something about Winky D that keeps me going, and I don't know where I will be going exactly, but I will be going. Mumwe munhu akati, Temba haasi munhu anongozadza vana chete, but he is also good at thinking. Well done Temba Mliswa, our father. Mumwe munhu akati, at the end we literally know who to blame ZRP. Chinhu chese chotanga naZeti tokandira mubhini including ZANUPF. Mumwe munhu akati, vanotora zvevapfupi nekureba. Mumwe munhu akati, Winky D akuda kucontesta for president, akada kucontesta for president anogona kusheka maresults. Mumwe munhu akati, if you love Winky D zvemashuwa musamusimbise zvisina basa. We all know our Zimbabwe, ngatisada kumuurayisa. Mumwe munhu akati, Winky D is bigger than politics. Mumwe munhu akati, manje kumisa Winky D hakusi mari, tinongoita sei, tinongoteerera ngoma dzake nyange online. Mumwe munhu akati, manje vanhu vekuchitown ndavatemba vanogona kungoita mashows aWinky D muceiling, toona kuti mapurisa acho anoiwana sei nyaya yacho. Mumwe munhu akati, nhasi munamatire nyika yedu sezvo muchaenda kuchechi, because zvinhu zvakaoma zvekuitika muZimbabwe. Mumwe munhu akati, shingai. Mumwe munhu akati, facts, we should celebrate mukoma vedu ava, appreciate him apa vese vanofarira ngoma dzake. Mumwe munhu akati, nyama haina basa, nyama inyama, ikashata torasa. Winky D is the god, his name will forever be loved. Nyange mukamuataka, if you attack him and make him even bigger, anomakwa ndiye ane bhora. Ndozvataurwa nomumwe munhu anzi anomakwa ndiye ane bhora, nyange mukamuataka, nyange mukamuita sei, asi tinomira naye. So guys, thank you so much. Don't forget to subscribe to our channel. I'm out.